yapinda easy. Let's see. Yapinda easy. Gari opposite ko. Ite. Very good serious kam ka. Oh, kati ko blessing. Oh. Oh, zanga ta usaje man. Im blessing. Ijiga. Zanga ba. Ona ntoni sho. Bumtrema lemon aya mumacheka cheka muisa mvura. Mumakwatisa mumpo mvura yacho. Oh. Oh, puza ngane pe. Shona pe. Ando ile inakamsanga sana ma onion ndando bo umwisa. Iyo malemon chete waye mucheka cheka de makanda yaso boile cheka ko mumpak no bat kana mine chigrimid lemon mukanda mkati mwe. Okay. Right, my diaries masquera say mamuka say matima nenyika muri say guys, right. Tiri kunzvimbo ye Pretoria ichi Oliven ndio iko koko ndokwatasvika. Tine another brother akatibata akataura kuti tinokumbirawo kuti SIS MELLY mumbosvika muone mwana ari pano mumwe wenyu. Sezvamunongoziva shemazuva ese tasvikawo muno umu tichida kuti tione mwana ndiye uyo wamuri kuona ari apo. Unonzani msikana? Blessing. Une makore mangani? 10 years. Nutena una 11? Right. Blessing ane 11 years. Blessing mwana skana asingagoni kufamba. Blessing mwana skana akaberwa akadairi naye baba rigaiti taura na baba wemwana. Vanti baba wemwana avatiudzewo history mbijana pamusoro pemwana uyu. Mwana wedu kwazvai mwana wedu akazvarwa ane problem yakati spinal cord failure. Ndobva tamutora tikamunza kuno ane 3 months. Tikamutora tikamenza kuchipatara. Vakambotirambirira tikadzokera tikana naye akanooperator ku Steve Biko. Saka mwana uyu aachakwanisi haanga achazokwanisa kuzazofambawo zvakare. Saka 3 years 69 years. Saka taura indi baba riri kubata. Okay. Zvino musikana wedu taenda naye tasvika manje kuti saka taita problem yemusikana uyu mwana anogara anoshandisa mapambazi upenyu hwake hwese. Mwana wedu takatarisana naye saka tine dzimwe dzenguva zvinofamba zvotikurirawo totadza kumutengera mapambazi. Dzimwe dzenguva anodzingwa totadza kumuenza kuchikoro ashayiwa mapamba. Andzidza kupi? Pane chine chikoro chiri pamarava start. Okay. Chino ndechevana vari disabled? Yeah. Okay, vanoenda ne? Tompusha newheelchair makuseni. Padhuze. Padhuze. Alright, ndoucho alright. Saka rubatsiro rwamamchida ndiro madiapers. Yeah. Alright. Nekuti nitama chaenda yemvura zvishatitambudzawo because dzimwe dzenguva paunomuka mukuno chimpusha kunenge kuchine mvura. Saka nonyorova. Kwanze kufamba newheelchair mumadhamu. Okay. Saka vandimai vake? Ava ndimai vaka. Okay, ndivona kumubereka? Ndivo vakamubereka. Alright. Saka mune vana vangani? Vanodi 5. Wamwaripi? Vamwe vari kumusha. Uyu ndiye mukuru? No, uyu uri number 4. Okay. Okay, alright. Saka imi munoshanda kupi anjati? Handishandi. Ndinoita self bata ndinogadzira zvemaredio nemaTV. Munogadzira zvemaredio nemaTV, alright. Saka dzimwe dzenguva zvinomboenda zvichache kundorambira mwana opedzerara asina kudya. Alright. Makuseni ndomuka makuseni nichimhanya naye kuchikoro. Dzimwe dzenguva ndotadza kubudira because anopfeka pamba. Akapfekedzwa pamba anobva nepamba anodzoka idibiswa achibva kuchikoro. Usapamba ranobva naro pano ndora anoinda naro ndora anodzoka naro uchibviswa futi chi nesina unyorova here. Tinenge tsina kana joyi vakatokuwara mahombe vanoti 100 rand anenge ati 10. Saka hamlast totoita nekutengawo matora ndichiti anomukuvadza kuti tingovhara. Mahombe ari right anononoka kunyorova kana pamuzi. Mahombe ndiapi? Evanhu vakuru. Evanhu vakuru aya. Ezvibhurugwa aya. Ndo hapo.
samai totadza twakwanisa mapambero kwacho. Right. Yo. Right guys, maizwa nyaya iri pano ndofunga kwandiri muri kukuona nepandiri muri kuonawo neenvironment iri kugara mwana guys, muri kuionawo environment iri kugara mwana wedu ndiye yameno tinepeki yaitizere mwana wedu ndiye yushu. I think muri kumuona guys, this is so sad. Even magariro avo chaiwo magariro avo you can see guys kuti hana kunyatsomira zvakanaka zvikuru sei paine mwana anenge achirwara zvakadai. Handimona one muri kunyatsongonawo hapana kana privacy. Saka mwana anorara pai, morara pai, morara sei? Mwana anorara pasofa irori. Mwana munomisa pasofa. Okay, iri ndo sofa ari kunzi rinorara mwana iri guys. Patakagara apa ndo pari kunzi panorara mwana apa. Handitika apa imbomirai mai kids, imbomirai tikuita pamwe chete, imbomirai. Ndo pari kunzi panorara mwana apa guys. Mobhadhara mari pana? Pana patinobhadhara almost 550. 550 pamwedzi. Yeah. Okay. Saka vanotedza kuti kana kuti muextend mukuku wachona kuti uti kure yazviti. Space yacho ndo pati apana space because kana takubva pano patini takutoenda chi? Kumwe. Tini takutoshambira kuseri kwejarada. Alright, alright. Hanzi mati kuolive papi. Mari handinyatsogona ndigare kuno kandigone kutsanangura kuti ndingati ndiri papi, ndashandisa GPS ndo yandisvitsa pano. Saka handinyatsoziva kuti muri papi. Saka kuZimbabwe makabva rini? Inini ndine almost ndine 2 weeks ndabva kuno. Munechi? 2 weeks ndabva kuno. Alright. Saka vana vari kumushava nani? Hapana vati kure. Vana vati kure saka vanongogara vega pamba. Right. Ari kuti hanzi kuti vakwanise kuenda kuZimbabwe mwana uyu anonida medical attention. Medical attention yekuZimbabwe munoiziva. Kuno zviri nani vanopota vachienda naye kumemba kunoku. Handiti maona. Saka vakaenda kuZimbabwe vakanoti ndinogara nemwana kuZimbabwe and then what medical attention yemwana uyu vaneiwana kupi? Mwana atove hanzi makadzoka rini kuUK. Musaende zvinhu zvangu andibvunza panguva yakadai. Sure. Vanozoita sei nemwana? Anti muri kuona. Saka guys tasvika panzvimbo as usual. Vedwe ngatitei madhaipa as many as we can. Antika tokumbirawo madhaipa as many as we can. I think detagona ngatitenge ezvimabhurugwa. Takatenga ayo mamwe ayo unotenga mamchitenga isize ipi? Isize 5. Ndekupesira. Size 5 yachona iyoyo yoite kuti maybe kana ari pamba zvake. Handimona asi kuchikoro oendeserwa emabhurugwa aya. Anditika ndo atiri kuda totisigwa todai mabhurugwa. Saka ndo atiri kuda guys, madhaipa ndo atiri kuda. Wheelchair anayo, wheelchair. Saka tiri kuda madhaipa. Tine maadmin ari mucomment section guys. Mubve mapina number vanhu vatange kuita semasiva ese. Ndinogara panze panapa. Mati? Wheelchair inogara panze. Wheelchair inogara panze haina space. Alright. Wheelchair inogara panze haina space. Rega ichiona. Iyo yakatovharirwa hapo wheelchair iyi. Wheelchair yakatovharirwa kuti atisana iwe nemvura. Okay, iyo wheelchair yake. Okay, ndo wheelchair. But ndiya kudhara wheelchair. Ndiya rini wheelchair? Asipa ngupera kutala kwa miaka. Night. 3 years. 3 years. Nokuti yapera iyi. Iyi wheelchair guys. Hanzi munogara papi? Inonzi Olive not Posh padhuze necheche ZTC. Hanzi Olive padhuze necheche ZTC. Ipapo padhuze pakona so. Yeah, between 21 and 37. Pane mawashebu here. Madhaipa mawashebu. Asatambotenga madhaipa mawashebu isu. Toda kubatsira matipapi padhuze neZCC. Padhuze neZCC. Pane shop yakanzi A to Z. Hanzi pane shop yakanzi A to Z. Yeah, just next. Extension nani? Extension 21. Extension 21. Extension 21. 21, yeah. In between 37 and 21. Ndopa inotangira 37 and 21. Yeah, mapull up ndo atiri kuda. Saka munawo admin guys, ndokumbura muri tegeroka admin team kana iri mu comment section. Akuda ari toda wheelchair imwe, aruda wheelchair imwe yo guys. Aiwa yo wheelchair yo yatove amene kuti anogara sei. Kaitimbona. Apa pano wheelchair yakaomarara panogara sei papa. Chinhu chakaoma chibhodhi chakaomarara kaichi. Anogara sei? Anogara sei papa? Okay guys,
tokumbira wheelchair panapa tikuda wheelchair. We need a wheelchair. Mawashable pachuna yemunhu mukuru hakusi kufanana because kuzowacha. All right. Tukuda wheelchair. Yes, we need a wheelchair. Tuda madaipa. Tukuda ma wheelchair. Tukuda madaipa. Jini two. Ndo how much is a new wheelchair? Yeah, I knew kuti Betha uchaitenga. And seriously, let me find out. Google apa phone yoyo. Kuti wheelchair nyuani imari. Let me find out kuti wheelchair nyuani imari. Then Betha, I'll come back to you. But you also can Google urikoko. Google iwewe kuti tikanotenga mu discam kana kuti tiri pane discam pana pataitoenda pa discam padhuze tonoona zvino pana pa tiri nandi sikutomboza kwandiri kwacho zvonetsa tindinonanga papi tainotarisa but chakupa kuti ndepapi patiri chaipo anoona kwakunaya taito kuti ndepapi. It seems as if opandrasike ndukuya chifambisa Maria kozoda kudzokera sisitogara kure chifambisa saka guys apana here any admin aripo Shumbresi ari kuZimbabwe saka mukamutega Marinda kuZimbabwe tegai Ru I don't know kana Ru aripo kana Wayne tegai Wayne chinembiri tegai Wayne chinembiri mu group inda ku group re WhatsApp tega ningikiri Wayne auye. Oh okay pana mai Kithi varipo Wilte, how much is a wheelchair? Why what would you change? Wheelchair. How much wheelchair? How much is a wheelchair? How much is a wheelchair in this game? In this game. In this game. Around 4,000. And pana Mike. Right, Mike Kithi tukuda muna nenga anokwanisa ku tinoda transparency ngikiri ye mari. So we need my account details. Toda ma account details, toda accountability yemari yese inenge yaiswa nevan ipapo. Okay, Wayne is also there, right? Tokumbura mupine ma details and can you please pin in your details. Wayne, can you please pin in your number? Pin a number. The pin da futi ya Nadia. Pin a number. Isa number yako ti pin a number. To pin a futi ya guys apa panikumbira mubasire zvamnazvo ngatingoti chatiri kuda compulsory iwheelchair nemadhaipa but if you have a fridge yausingashhandise uda kuvapa tiri kutora tikuida kana uine anything maplates chaiwo kana uine mablankets chaiwo une anything chekuti uvape sponge kuti mwana akwanise kurarira anditika tinokumbira kuti utipe anditika give it to us please tipe iwo anditika tipe iwo please chaunacho tipo anditika chaunacho tipo pin number when tokumbira pin number please pin the number when pin the number tibatsire mwana wedu musikana ushu ndewa tukubatsira mwana uyo arapo uyo ndewa tukubatsira hafambi guys akaita problem yespine ari mwana mudiki kuno kwakadza achafambi saka pane problem yemadhaipa anditi maona semwana asingafambi madhaipa zvikuru sei achinda kuchikoro panonetsa madhaipa newheelchair iyo yapera hanzi sofa haro please donate honai yes kana muine sofa rakati tipei sofa rakati tipei sofa rakati please share life guys share the life share life chero room yepekugara kuchodiwa zvinoda ivo kuti vazonzi vabve muroom tinotanga taona kuti ivo vakuita here something chekuti vanosustaina life yavo kuti vakwanisa kuzvibhadhara rent because hatibhadharire munhu rent tichidaro zvatinoita tinoona kuti vari kuita nezvezvo kuti tavabatsira pekutanga vanozogona kuramba vachindirira mberi vari vega anomaona saka madetails pane apo aiswa apo ndeBarclays Bank wanga wandisira nhamba yako so that vamwe vaite ma-e-wallet handizoti Nadia wacho aripo here muise nhamba tite ma-e-wallet hanzi wheelchair 3.5 yes wheelchair 3.5 saka Betha wheelchair i3.5 wheelchair iri kunzi 3.5 wheelchair dziri kusiyana dzimwe 4,000 dzimwe 5,000 zvichinda zvakadaro handiti maona so right and then manje ndopina sei maisa pakasiyana ndikapina ndoda kutobvisa uyoyo madetails mazvifambisa seiko imimi price iripo Betha 3.5 wheelchair the cheapest dzimwe 4,000 5,000 6,000 zvichienda the cheapest is 3.5 the cheapest is 3.5 andika the cheapest is 3.5
namba iri kuramba ichiiswa because akutongoramba achikanda namba yake because ndikaibvisa kuti ndise ningikiri ndibvise ndakubvisa account number yapinwa futi apo anomaona. Saka weni wakanga ndokumbira dewanyura account details obvoisa nenamba ka1 ndipine ka1 obvo kana chigona kupina neya uyu wacho mubva mangopina tsika 1 pina pa account number pa editor upine nenamba ndingopina zvese ka1 because ndikangopina namba yako ndakubvisa ningirikiri ndakubvisa ma details awakanda. Ndinda kutobvisa ma details awakanda anomaona. Pane number 1 imwe ndeiyi imwe iri kubuda umomo yakanzi my kit rasta iyo ina 07351 ichienda anomaona ina 07351 ichienda saka manamba i2 guys andika kana waisa whatever chaunenge waisa iyo rimwe iri kukanda 073515681 poita iyo yandapina iyo 0815861000 andika kana waisa chaunenge waisa please ndokumbirawo send the screenshot to me. Kana waisa chaunenge waisa ndokumbirawo kuseri bring me the screenshot so that tione kuti zviri kufamba sei. Handika kana waisa 50 rand yako 100 rand yako 200 500 ndokumbira kuti please ku inbox wangu just say send me your name and your screenshot. Handiona aya ma number ari 2 aya kuteedzana apo ayo. Handimaona motora ma number iwayo please guys ndokumbirawo kuti tite saizvo tikwanise kutengera mwana madhaipa aya. Handimaona titengere mwana madhaipa. Titengere mwana madhaipa. Handitika titengere mwana madhaipa. Wati uyatari kuyave papi pacho because ndosaka tati 3.5 my sister so that titi hatidi kuona ma surprises saka taisa pa 3.5 kuti takasvika 3.5 kana yanga chimboita 3 tikaona yakwira at least aizokwiri kusvika darika 500 ndosaka tati 3.5 mudiske mimomo kana maiona 3 isichenda takabata 3.5 because nje munogona ngosvika uchinzi yakakwira andiona namba dzemukuru vari kutitaura zvemukuru avo batai iye yari mucomment section vandakapinda mucomment section taurai nevandakapinda mucomment section taurai nevandakapinda mucomment section ivava taurai navo vakupei. Alright, I think this is better now. Right, vari kudawo weini ndokumbira mubatewo hanzi mukuru ndeiyo 073515 iyo ndiyo mukuru yakanzi my kit rasa yakanzi 0735156821 ndiyo mukuru. Handitika ndiyo mukuru hanzi ndikuya. Alright, ndakamira uya svika mari ndiyo mukuru. Then iyo 1081 iyo ndiyo yamunogona kuita ma e-wallet enyu. Handitika so basically guys we need my diapers, we need my diapers, we need anzichi wheelchair. Regaindi mirire mari andi anozana zvokunoko asvike tione kuti tinogona kuenda padhaipa uyu padhuze here padiskem padhuze here tinoona tichitogona kuwana madhaipa here for now tichitsvaga tichitenga wheelchair yachona. Saka iyo 07 something imukuru guys iyo 081 ma e-wallets vari kudiaspora as usual batai cheri Betha to send 2000. Okay, thank you Betha 2000. Thank you Betha 2000 rands confirmed 2000 rand guys ndokumbira mise my love nenye 2000 rands yaiswa na Betha ndokumbira mise my love ne 2000 rands yaiswa na Betha ndokumbira mise my love Betha akanda 2000 rands aisa 2000 rands. Thank you very much Betha. Thank you very much Betha. Tegai Sabina 100 pounds yangu ya yangachi yanayo inde ipapa. Tegai Sabina. Thank you Betha ndatotaura. Thank you Betha. Thank you very much Betha for 2000 rands. Thank you Betha. Thank you Betha. Right, dezai Sabina 100 pounds yaida undipa iya ndakuchida manje ichishanda apa muchimudza kuti kana simeli rice and chicken iyaya isu kweda atidi rice and chicken tinoda apa mudedze yawi mutegei auye. Tinotenda Betha, tinotenda vamwe vedu pane zvinenge zvakaoma mweya kana watilidha ipapo if the spirit directs us there we go. Mozvizati ndoshanda nespirit handika saka tine 2000 already from Betha. Thank you Betha, thank you, God bless you Betha. Mwari wakuitira zvakanaka pawatapudza, Mwari waramba wachiwedzera handitika. Right, pane vamwe vari kupledge comment section guys. Any pledges in the comment section, any pledges in the comment section guys, any pledges in the comment section so that my admins vanotora ma screenshot and vanozoya kuseri. Any pledges in the comment section, any pledges in the comment section guys, any pledges in the comment section. Muripo here, any pledges in the comment section. Tiri kuda madhaipa, tiri kuda wheelchair,
madiapers newheelchair. Antika any pledges, guys, in the comment section. Any pledges in the comment section. Yeah, mvura yauda unayo. Yatombonea kwatabva kuenga chitombodona dona. Eh. Any pledges in the comment section, guys? Any pledges? Gina, how much are you pledging? Gina, how much are you pledging? Can you please write in the comment section? How much are you pledging? How much are you pledging, Gina? Can you please write there? Pledge Maria Cat. Can you pledge? Pledge Maria Cat. Pledge. Tukuda ma diapers. Tukuda wheelchair. For manari mkati msakantika pinda mkati. Network yedu ino via teaser. Ili kutobata panzi. Ndikapinda mkati network ino via teaser. Mwana wedu ane 10 years, turning 11 years. Fampi. Hanzi ku account number. Account number yanga iripo iri ukati dzokera kumusoro uko iriko maje mvura yakutonaya. Ukadzokera kumusoro uko mvura yakutonaya. Unaona? Munaiona account number. Pinda kutumebi. Oh, 500 rand from Gina. Thank you, Gina. Thank you, Gina. Thank you, Gina. Thank you, Gina. Account number yanga kapinwa papa. Iri pinned. Thank you, Gina. So we've got 2.5. Yandaona so far ya pledge what in 2000 yatotumira odara. Then 500 rand yabva kuna Gina. So we have 2.5. Disingazo zikuswa ma e-wallet and kuswa kuseri and stuff. But so far it confirmed is 2.5. It's 2.5. Thank you, Gina Ndongwe. Thank you. God bless you. Power tapudza. Udzokene testimony kuti mwari vakuitira zhinji. Anditega. Right. 120 guys. 120 guys. 120. Pane vamwe vari kupledger guys. Do we have any pledgers vari kupledger zvavo? At least tikawana nhasi ndeti ndiani. Tikazodzoka next week. Maybe Thursday. Newuche nema diaper. I think that would be okay. Next week Thursday. Tobva tadzoka saka I'm give inotipa time pakatapa yekuti vada kupledge va pledge anditika vada kuburisa pakatapa apa tikwanise kuti tiunganidze anditi next week tikazodzoka next week ili Thursday I think zvinogona kuita anditika right dasara 20 all right. Varipera vamwe vari kupledger guys, varipera vamwe vari kupledger, vamwe vari kupledger. Thank you my Keith. Aisa 100 rand yake. My Keith a pledge 100 rand. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Ne 100 rand. Yaiswa na my Keith. God bless you. Varipera vamwe vari kupledger guys. Varipera vamwe vari kupledger guys. Varipera vamwe vari kupledger. Thank you Maita Mutenda 100 rand. Thank you Maita 100 rand. Thank you Maita Mutenda 100 rand. Martha Munyati, thank you 100 rand. Thank you Martha Munyati 100 rand. No, don't put it on my number. Isai ku number dzema admins akapinwa. Musasenda ku number yangu. Isai uko. Oh, thank you Victoria 500 rands. Thank you Memory 300 rands. Thank you my sisters. Thank you. God bless you. Pane 500 from Victoria, pane 300 from Memory. And I think ye wheelchair inenge ya shashavira kwana kana yakwana ye wheelchair takwenda kuma diaper. I think ye wheelchair ya kwana takwenda kuma diaper. Guys, hande itone tukwenda kuma diaper. Ngatifambe tinde mberi tukuda ma diaper. Isabel, thank tine mwana watinaye pana papa tiri mumba macho ku Pretoria. Tine mwana msikana uyo arapo uyo ane 11 years. Mwana uyo ane 11 years. Morosa ako vantarisa kuno aneleve afambi saka akata problem yespine ari mwana mudiki saka anodawo madhaipa achosisa madhaipa plus anoshandisa wheelchair andimaona kondakuisa kunamba izi okay so isai kunamba idzo isai kunamba hanzi thank you Emma nemwe 100 rand zvakare thank you nemwe 100 rand zvakare iya yemadhaipa yachakutsvaga takuda madhaipa sinanje because madhaipa vanomupfekedza vanga vachimupfekedza madhaipa ayo simudzai dhaipa riya mama vanga vachimupfekedza madhaipa aya but akura manje akura andimaona saka dhaipa iro ndere mwana mudiki saka anodzoka akashuka mese andimaona anodzoka akashuka nokuti ndo randanaro kuchikoro dhaipa iro andimaona ozodzoka rakangodaro saka anoda ezvibhurugwa kuti avewo comfortable mwana ushu antika apa ndo pavanogara ndimai vemwana nababa vemwana apa ndo pavanogara anditimaona saka mwana wedu musikana ndiye yuyu arapo uyo ndiye yushu
ani muri kumuona ndiye uyo wamuri kuona ari apo uyo ehe ndiye wamuri kuona ari apo uyo ndiye watoda kuti tiitire wheelchair toitira madiapers animaona. So but handisi kumirira ipapo, ndati kana uine hembe dzemwana ne10 11 years I think ini ndinadzo muunza ihembe handitika kana uine hembe kana uine fridge yausiri kushandisa handitika takataura kuti tichara semafriji as long as shanda handitika tinotipei fridge yacho just tell us kuti fridge iri pakati we make arrangements ekuti iswe pano. Thank you Elistas anochesa 100 per weekend. Thank you Elistas, God bless you. Handitika kana uine maplates chaicho maplates kana uine mablankets mwana ari kurara apa pasofa pakagarwa nadhumepi apa ndo pari kurariwa mwana pasofa pakagarwa nadhumepi apo ndo pari kurara mwana. Saka une sponge yakati sunungukei une sofa rakati sunungukei rekuti mwana anokwanisa kuti akwanise kuvata handitika pakasunungukawo. Please tibatsireiwo mutipewo handitika vari kugara nemwana imunomu tikuona hedu kuti even pari kutogara hapasi congestive kuti vagare nevana but for now ndo rubatsiro rwatiri kumboda kwaiko zvino irworo animaona ndo rubatsiro rwatiri kumboda izvozvo for now ndo rubatsiro rwatiri kuda izvozvizvi ndo rubatsiro rwatiri kuda ndo rubatsiro rwatiri kuda izvozvizvi right. Itai muchikanda guys, itai muchikanda itai muchikanda itai muchikanda itai muchikanda guys, itai muchikanda itai muchikanda itai muchikanda tuone itai muchikanda itai muchikanda itai muchikanda tuone itai muchikanda guys. Takuda pa madhaipa apa ndo patiri kuda madhaipa. I think tikangosanganisa kana ari pamba so opfeka zvake noti vanogona kumubvisa anytime andichimaona then ayaya oita yekuenda kuchikoro chete anomaona oita yekuenda kuchikoro chete oita yekuenda kuchikoro chete. Saka kana muripo guys pane vaya vanogona kubvisa mari dzekuti kutuma vanhu kuti ndai motuka vanhu chiti pai mari iya takuida vaya vanobudisa mari kutuma vanhu kuti ndai munotuka nhingi please vadedzei vauye nemari iyoyo pano vati vatipe mari iyoyo dedzai fufu soko mumuzoti kwai mari iyoyo anotuma vanhu tikuida pano ngauye abatsire pano arege zviya mutegei nditaura achihwa asima kuhwa. Saturday 20 pounds. Thank you Saline, 20 pounds. Thank you my sister. Just give it to Cherry kuna ku UK ikoko. Ipai admin wenyu treasurer wenyu ku UK ikoko. I think munopa ipai treasurer wenyu ku UK ikoko so that ikaso yaya akaninkira inowanda. Ndaisa message yemari ku app kwenyu simeni. Alright, andikwanisa kuiona I'll check it. Kuti ndiri pa live. Andimona. Vadedze ifuso ko mutwa nasisimeli mari yaye kupana ndodo. Gaichuya kuno tikwanise kuti tibatsire pana apa. This is a very urgent something. And I would love to contribute. Tembi, tataura unozokera kona life. Tine mwana watina yakagara hapo msikana. Mwana uyu ane 11 years. Anditika, ane problem ya spine, haafambi. Saka anoshandisa wheelchair, nema daipa. Saka ndo problem iripo, tiri kumba kwavo. Varikuchogawo madhaipa ne wheelchair. Saka wheelchair, tine vato contribute wheelchair inenge yakwana. Saka takuchogawo madhaipa, because madhaipa vangu vachimupfekeza ndeye vana. Saka anoshuka umu ndoma anoshuka handidi mari dzinouya kwandiri asikana ndatimarisai kune maadmin musaise mari kwandiri please because ini ndoda kuzongoakaunta mari dzavanenge vawana chete musaise mari kwandiri but anyway it's fine ndichatora 500 yacho ndovapa anomaona. So tiri kuda ekuti anopfeka ezvibhurugwa yaya anopfeka ezvibhurugwa ndoatiri kuda ezvibhurugwa ndoatiri kuda. Ipa pakaro wake neflu nhasi zvisingaiti arikutadza kana kudya. Kana ukatenga madhaipa ako ukatenga madhaipers straight just ndasvika matipa pakona tiri pakona pane mota yangu yeblack uchaona mota yangu bombe yeblack yayo tsvaga mota yeblack tsvaga mota yangu yebasa yeblack unoiona. Kana ukatenga ari madhaipers guys no problem titenganze okay chabata Cherry batai Cherry. Thank you Tembi batai Cherry. Ukatenga ari madiapers just unongotiuza ndatenga madiapers toisa address andika yepano topu address pano wotumira pano kana kuti unongoisa kupepa pano notora kupepa andika unotora kupepa kana kutumira kwanditi zonchizouya kunoko animaona then tozongodito yane uche yachona nemadiaper iwayo anzo give. Alright, thank you zvakare pane 20 pounds ya contribute Tembi Fiani. Thank you Tembi. Isa 20 pounds yake ku UK 20 pounds achaisa kuna Cherry atachisa kuna Cherry. Which side of Pretoria? Ndanita nokuna mfunza. Kwa ende papi pa side racho. Olive not posh. Mapa wakapa. Pa Olive not posh. Anzo Neil duenda isa. Thank you Neil. Right. Saka ndati vanenge vaine hembe zvakare.
vanenge vaine mapuresi zvakare, vanenge vaine poto zvakare, vanenge vaine chi guys, kuti mwana akwanise kugarawo kuti environment ikwanise kuti chinjei. Handichika tibatsireiwo, ngatibatsiranei. Saka anambodya, haunambodya magetsi aenda kuti enda kwamagetsi uku zvamuri pataiti uda kudyei napi anozani blessing ropafadzo uda kudyei alright aufuni kudla usuti udleni buziti nembambaira ano manje akadya mabera dzinofamba zvakanaka dzinobuda. Okay. Atoenda kuimba. Saka kana wakura uda kuzoita singa, uda kuimba. Unogona here kuimba imbotiimbirawo tinzwi. Blessing chimbotiimbira zvaunogona tinzwi. Shame. Sumudza voice, tanga futi unyatso sumudza zvakare, nyatso imbisa. Ruskana, hanzi ndagutsikana nezvandiri izvozvi ndozvandakaitwa naMwari, hapana anoramba. Ndinakakudzidzisa song iyoyo, wakaiwanepi? Wakaiwana kumusha? Okay. No, that's okay baby. Uchaita singa nditi. Wanamba uchipractice. Chosvika pakugona nditika. Chosvika pakugona kwenyu. Manje munotaura kuti takamirira panapa. Pasinga shiki. Pasari kurasika. Amaswiziwa Olivia. Asari kubva mudhuze kamunhu. Muti Olivia ZTC church de iri apa. ZTC church de iri kusanya. Right. Aiwa paZCC ano zvanzi shop yakanzi chiya mataura A to Z shop A to Z akangomota iri parodi pakona so anoiona. Acharapiki madhota zakati acharapiki vakatorapa zvavanogonawo ipapa. Vakatorapa zvavanogonawo ipapa. Right, Sabina auya. Thank you very much Sabina. 100 pounds yangu yaya kuna uncle. Chiwaudza tanzi namainini ngaichiuya yakuda kushanda manje. 100 pounds yaya yangu mningi wangu yauda ndipa iya takuida manje. Apa pangaichiuya ishande. Ndakuda kuti chiuya apa ichishanda 100 pounds ya Sabina. Do you wanna say Sabina, how am I going to get my 100 pounds? Ndine account yandogona kupasa ye revolt. Kana unge ichiri kuda kuuya mari bankuru vachi flowers vachidoda kutumira mari. Sabina tine mwana uyu arapa uyu. We've got this daughter ane 11 years. Mwana uyu akaita problem yespinal ari mwana mudiki. Baba uya kuno vabereki vachitatarapiso mwana. Saka vakamita maoperations but akabvanza achakwanisi kufamba. Ende zvakare hakwanisi kuti asumuka chinda kutoilet. Saka anozviitira ari papa even kuchikoro, anoenda kuchikoro chevana vari disabled. Saka tasvika pano kudai tiri kuchagawo madhaipa because problem yavo you can see their condition. Saka tiri kuchagawo madhaipa because madhaipa ungachimushandisira vana vadika yakura. Saka anosviuka. Ende anzi akaenda nehwani kuchikoro ndoro anodzoka naro, saka anodzoka akanganisika ashuka. Saka motsi ari kuiona
then wheelchair yacho haichaiti wheelchair, saka tachida wheelchair nengikiri nemadhaipa fuchi wheelchair tatove nayo taiwana panapa wheelchair mari yacho yatobuda panapa taakuda madhaipers. I thought you called me about advice. No, I didn't call you about advice. I called you about money, not advice. Zvemari ndingakutega here pavanhu zveadvice naisabhina handingakutegi pando yakuseri handida advice. Saka guys ati anzari pazetici pazetici handisi kuziya ndonosangana naye ndopadirect chakatamira kusipima masitokoza kana munhu aine problem yespinal handitika unongonzwa zvabuda handiri kunzwa haunzwe kuti ndoda kuenda kutoilet. The same scenario, the same case yabamnini vedu vaya vanogara kuCosmo City vekushutwa last year vaya vakashutwa takaenda neuche takadini only to find kuti havachanzwe kuti tsvina inobuda saka takaisa futi madhaipa paya because tsvina hainzwike ichibuda inongobuda. Anmona pandotengwa asvika ndiyanga achinzwa ngede achitaura but haitauri. Hello, asi wanga uri mudhuze? Zviri sei? Mushi Sheila. Alright Sabina, it's okay. Ndandati yangu yaonga ukapromisa iya, but anyway kana iri responsibility yedu, it's fine. You can go ako. Ndandati iya wakanga wati urundipa tatisiri kukumbira sezvo wakanga wambondipromisa inini ndo yandati ndakudayo yokuti chishanda apa. But kana isingasaiti it's okay. It's fine. Right. So guys, ndo patasvika apa, ndo patiri panapa ndichika what you going to absa it's not far, it's like 10 minutes driving. What driver 10 minutes? Ne taxi avance. Why ne taxi? Oh, wamanya. Saka kune mashops api ho? Checkers, ese kune mamo. Wo imo. Kune mo Surprise. Olive also. Paduze. Neku forestry. Zvakangoenzana. Right. Ne ese ma shops epamo. Okay. Saka regai timboenda pamall apo. Anditi. Regai timboenda pamall. Tikutengere chi? Una kudye? KFC. All right. Saka regai tiende pamall todzoka anditi. Regai timbosvika pamall todzoka. All right. Regai tisvike pamall tinodzoka. Regai timbosvika pamall apo todzoka. Maita basa. Aiwa mtindi. Tambopinda nepi kuisuka? Ndashati gedhe racho. Gedhe inyaya ere chirungwa. Right. Iwa uyu ngatigara kumbera ati direct. Cheka ati direct tofamba sei because me I don't know where we are going. I don't know kuti tokuenda papi chap but tinoda kuenda kuni. Isa speaker rakwe. Speaker rakwe. Makadesha. Zira ichisikana muri seende maita chido magona zvekuti. Ndokuti I'm tired. Ndokuti I'm tired. Ndakara paduse na Alice. Ndofunga ngari mo mkomenti. Wona Alice zuze. Arikufona. Tubuda nepi uko. Tukudzoka uko. Hi guys, we stay. Chibomoresa yo dume bika nasi ndiri kunodla. Guys. We say guys. Anzi ziri kunodla nadhuwe, muri kunodla iti, tisi kunodla isi. Aiwa katichazonodla, muchanotenga kasadza nenhiriki nefish. Inini manje? Tichalisadza chamwana. Aiwa, mutoita plan. Saka tichali. Papa, mutoita plan. Straight. Plan.
Isabel urise motota plan amsikuona kuti ndiri mudhuze here ndikufaririra ka pandakamboona ndege ichiflya ichiuya kuno kundakabva ndatoti zvaita munamato yacho ndakaramba ndichikweza muchinjikwa ukati munamato wahwikwa ati munamato wangu sasa idlawo gako sasa you are on your own sakuri sei group sai but to dia Turn left. kumvura yabvepi kumpretoria vanhu kupretoria kuti udai 2 minutes mvura apa roti dzenyu mawani akabhuya kunokuzi nditsvakei amamai vaiita zvekushandira saka kakoshandikwa chii chakanga utsvaga chinokonekwa namwari chinotadzikwa namwari chaunotsvaga kunoku chii chekuda kuti uinde kuno straight varoti dzakaoma asa kunovakadzela nogadzela roti olivin ndandinoiona ndosvika olivin ndanzvimwewa kuti ine olivin uyayo kuningirira aigara kunoko kupi kwabva uko kana nemateksi mukadzi uya mwana mudiki akadaro anogaganirwa muchisiwa mose ndakambokuya ndo yacho yakanakawo asina kukuya chipo chechi pachipatara chinonzi kunjani clinic ndokwedu kapsa maybe chemwari hapana chinokonekwa there's nothing that God cannot do kunjani clinic what God cannot do does not exist ndinotsvaga mishonga does not exist vachiri kuhere mai vava mamu saka magazi pakashandikwa chikaitai haandi kubvunza ndivakanga waindako zvakaita here zvavakanga mashandikwa vemakatonyatsa kundokwirira taxi mune makananga kunodokamavhanza ndanawo saka manje mamiriro acho anoita but unongomira just like that manje unodhumiwa ka nokuziva ndakatoburukira paunjani clinic andokona kuna mikuku wambori marumu kuna mikuku sikwedu kabisa hakuna ndiyeseri ngori olivin anoona kuti zvinosiyana zvosiyana kuchina kwasa kuna kanzura itori esikuuya mazona ari pastrike vari pastrike ipa akaipa sho panamira mushi environment yavanogara guys maiona mavaona mama muri kugara vamwe vedu kunoku mazviona kunogara straight achatanga kuenda period mwana uya apa hapana space yekugeza chaiyo hapana nemwana panogara vamwe vedu vapaona panogara vamwe vedu guys kunogara vamwe vedu kunoku kuSouth Africa panotaura kuti nhamo idzi hadzisekani vasikana nhamo hadzisekani anenge achishaina muchizvibvaira muchidini life saka mambosangana life munganisa kuziva chinonzi life tichika unotoona kuti zvinhu zvepano pasi izvi dengazvi esprimrose uri sei kwamuri takaita kufashikira kana mota pairi hazvituti pane chaja iri apo pamusoro apa zvitutititaridzei tsvina ndikureva yakaunganidzwa tsvina yakazadzwa pamasaidha handizivi handizivi zvishamino shelina kutotutuka ndozvakadaidzivere uyai maikiti uyai timu yeblack label racho uyai naro timu ndikukwapurei inini kana muchizvita munomwa black label ndikudzikamisei zvakanaka yakwakaoma ndoolivheni yacho iyi ende mauya kure kwenu kubva kwamabva avafamba tafamba ndakangonyuma wakati ndozokudzaenda kupretoria akadza chinditukepa okay saka pakataimira utonosvika chete tiri kunokolvisana chingobvunza kamukomendi
SIS MELLY Uri papi? alisari pabasa manje. Wari kubasa, alright. Ndaenda kubasa ndiita mapiso. Uza mapiso. Saka nasari. Anowanika here. Twinda neighbor. Tena left. Twinda moyo hii. Oh, iyo. Matufana nepo. Anonjibva chopeki. Ayo. Techibva kuRustenburg. Rustenburg 4 ways. Smelly wewe papa. Nani? Na Fundraising. Sandra ndiyo mbako sure ndiyo mbako chokwadi here ende vasikanaka musandidaro. Nezo simuka ndiuye mbako. Yo, Sandra. Oh. Aiwa, maikiti tsikama izvo padoro tiswaridzwa. Ngonyarira izvi. Padoro tiswaridzwa. Bebile kutsika muka. Arikwanigari vapiso. Kumakameyanuka unopoita wakazvunuka wotobva. Maria tinaye panapa nasiwarisi. Tinaye Maria das. But mamo zvakadai zvoita mari manje because vanhu vese vanotenga iwo. Ndaona chidagamba ndabva ndachida. Chakabikwa. Ndoda chakagochiwa manje. Chichaurayiwa majems chekubikwa. Mwana yatanda KFC tombosho. Ndachiza ndaimbosha ipi KFC. Ndaimbosha ipi pakadai. Kuchipake bidei. This is a glad to me bari wa. Vachimupinda macho. Ndiri kwenyu tiko kuOliven ikoko ndokwanditi. Akaitwa bag Chigushe ndaivhura wazvinyadzisa ndaichisumudza nezuro palife. Chibag. Speed. Unaona mafeki life. Unaona mafeki life. Unaona mafeki life. Tune uko kusoro. Anamupaka ko. Izi ndadiwo zvo. Amani. Andinopinda nana Shoprite. Ndoshega shubiri pere Shoprite. Nena pepu akamenzi. Nongira chikafu watoona kuti mbamai vane crisis. Bvunza kuti tapinda mudhumebi, pauziuza vanhu tapinda muchidliwe. Tazongunyarawo. Kwai chidhumebi tapinda muchidliwe. Bambaira. Mamuchidliwa mbambaira neti. As to be nice big come kuseni. Ushawawo boxer shua panapa. Ngodo bag rangu iyi. Ushaya boxer shua. Kuno kakuna. Boxer ndo shupi yevarombo zvedu isu. Shoprite. Shoprite yevarombo isi boxer. Sikune yedu yevarombo Shoprite chekasi. Mamuchimwa tea nelemon. Mamuchimwa tea nelemon nembambaira. Tikanzi tikupere tea nembambaira tatakaguta ini. Hanzi hasi my wife azemutere adi. Kwai dzinoita wine for breakfast. Mwana ane problem yespinal wasikana. Pane problem yespinal. Anditika mwana ane problem yespinal. Anditi plus imimi munyatso kuona zvimwe zvinhu munoda ngodefenda because munongodla mbambaira. Isu sinodla mbambaira idzi. But zvimwe zvinhu musangodiefende. Imimi matapinda mame yamanyatso kuona. Hazvitombonide kuti muite you defense forces amuda kuita iyi. Chaita kuti ndisimuke imimi kuti kwamembara dzinoita atina kuti adziiti. Tinodla mbambaira tose tose. But musamanyita defense forces chaita kuti ndizoti hande kugrocery chinda kutaridza imimi ngoti dzimwe nguva muri slow madiaries. Muri slow. Ndachikutaridza ikamera mbambaira chidai kuti muone. Mama singashitarisi. Kuti mutoonawo. Ndachitodai okamera kuti munyatso kutoona. Chatoza nditirega tinovatengera chikafu chi. Because tatoona kuti hamuna chikafu. Apa dai tatoona chikafu mbamu yamwe hamuna secret. Tatoona chikafu. Saka dai tatoona chikafu. Saka pano kutanya kuti mambera neti. Andi ndikuzama kutaridza kuti of course ndo dzinenge dziripo dzinoita. Hanomaona. But andide panga pane choice kuti maybe chingwa. Ngade vamwe tine chingwa nemukaka. Kuti nelemon ndazoti cheka lemon iri muitire mwana akosore.
mumba yamamuona negaskana munongobaita defense because muri kudlawo nemambaira nhasi but nini ndikudodawo munipewo mambaira izozo kana vane dzeyelo dziya guys kana ane dzeyelo dziya ndiri kudzidawo ndipeiwo mambaira dzeyelo dziya totodla mambaira ndodzida dzeyelo asi dzandodai dzeyelo dziya kadranguita baby situation maiona defend yenyu but situation maiona so situation you so Right, zvikoni kwati madzika nekuti muna bedzi nevanhu. Kwati achingoti muri UK. Hovanzi andiri UK indo kwandi. Kuti madzoka. Yidi mbani ngabati kamera. Basa rakho ilo. Ngati vakuradza kuti vakadzoka zvekunamatisa zvapera. Vakadzoka zvekunamatisa zvapera akuchina uku. Mbona hiyo face yangu guys. Mbona hiyo face. Indadi. Mama ndigarisa musingandoni. Mbona une muntu kuluka luka. Ha? Hey. Hands man a good board. Hey. Asi ndukuluka luka. Ndukuluka luka. Nangamani swata Simon uku. Ndukuluka luka ose guys. Iyo kuti sotiona makamba. Hanzi smeli mune chimilo chakanaka jealous dawa. Hanzi tumeburu kuzore. Aiwa ndukuluka luka. Ndukuluka luka. Ndukuluka luka ndikuzora mafuta. Hanzi zvapedza airtime muchizvifonera. Ii asikana ndiri kuluka luka kaninda muchidaro wai muchidaro so. Wai mune godo so. Wai muchidaro kai. Hamusi kuona ndakaglowa. Wai muchidaro. Unoona kuti semunhu asisa bhishu so munhu hamutendi. Ganda rinongodzokedzana rinobatana. Skini inongotsvedzerera. Unongoita zvinhu zvakangonaka zvakangorongeka so. Hamusi kuona here. Handichatsvine zuva ndichimira murodhi. Tokusvikira ndakarara zvangu ndichingozvimasaja. Amana, munditi kwai ndiri kuzvifonera. Wai muchidaro vanhu, wai muchita godoso. Wai muchita godo vanhu. Ndiri kubvira zvako Tiffany. Kubvira ndiri kuti ndiri kubatidza kamoto. Ndiri kubvira. Takunopinda muShoprite guys. Nai ndikuratidza kuShoprite. Ndikuratidza vachisunda matirori vachinda. Vaudze chokwadi ndakaglowa. Ndatsvukirira sha, ndatsvukira. Hanzi muende kuforestry kune mashopu hobo. Forestry ndokupi? Tikuzivisi. Hatikuzivisi. Tikutenga. Ma? Chi? Vanochipedza. Vola nhasi chimwe mangwana. Yes, porridge. Aizvitokera. Kungotengawo duku yekungoti pamebhano. Mutora iri banana. Ne original.
Original. Original nebanana. Oxi. Buda. Oh. Avada buda anzi buda vanonzi Maria. Ada akaimvondiona iyo. Bonu morosayo madarisi manyama. Maonawo. Ndabva wani aziti mabibva pagara sisimela unyari waibva pagara sisimela R2 one card rachori kusvaipisa amatenga chibhokisi chemukaka cheti for Ellis Brown Victoria unokumbirawo vamwe kubvira ichimamoyo ichi kubvira vanhu vachitaura zvavanotaura iti skini iri kubvira iyi iyo skini taura zvavamutaura izvi iyo skini iri kubvira iyi iyo slay akaginda goria kuta slay queen to turn to slay queen ginda goria to turn to slay queen skini manyama skini iri kubvira ega kana uchingorarama souri wega uri chisimbu uchizviraramira so unorarama kalife kari gogo majusi aya sisime ndinoyera moyo ndiri mamoyo ndinoyera moyo honi wabhaya ndinoyera moyo ndiri mamoyo amudi raisi neshuga mozaenda achigaya esisimeni masiya poriji aya matora doviri vabikira pamuporiji nedoi saka esiya kati dovire vanotapira vanodaiidovire vanotapira Priscilla Chirenda uri sei asi kudzimakiwa watanga azana mamoyo mabhishi makuru aiwa varambiwi nemarume vana mamoyo varambiwi chete nemarume tete sei tiri mabhishi kudzi benzi hatirambiwi nevarume vana mamoyo aiwa tirambiwi varume vedu totoita kuramba tega isusu ndo unhu wedu isusu vana mamoyo aishi murume nandirambiwi nemurume iyi
kana paripo vana mamoya anetsekana nemarriage ngauye ndimupe mutactic ndimupe matips mamoya ari kunetsekana hanzi mandisiyirei imbogara ikoko handiwa indivhairira uinavo kuuk ikoko this time ndiri navo gara ikoko vaitore yapinda soti vaitora ndikatadze kuida here nhaipingi iwe hauidi kamera iwe andi maybe unoshandisei kumeso skin yakanaka handakakudzai tiudzai sisimeli vanokugadzirira mongoti ndongodawo kushandisa tinongodawo kushandisa mafuta anosogwa nadhumebi sisimeli vanokuitirai munopiwa nasisimeli ani maona chikutengeswa neflower manje flower vanozvishandisazi 329 hapana pokushandisa flower hapana pokushandisa flower izvi kune special guys atoitengera vana vangu hanzi tumebi nditengero tiketi he inditoriwo tiketi rekwajasignal ingori skini yakanaka fesi chete asi tiketi rekwajasignal hapana ndikutotsvaga munhu ada kutonditengerawo tiketi rekwanhirikini tise makaroni uyo ufu white star oti umwe uyo oti umwe watasiya urukosesa vanyanya kachi vakashura wazvuu uyu wakaningirira uyu ndo anachina unoita uyu wait but haina tengechi vari kuzviwa ari kuzviwa ava handivaudzi asi vari kuzviwa zvamukuvaudzi taurira ivo sisimeli vamukutaura hanzi tabvuma hedu sisimeli vane mudhoto kasi makatengera asi kwai kuuk mangazi makabva matenga here ndiwa tatora hanzi todawo febi uda tiketi chikadzi chakagwinya chakati gwindiri unoita vana mamoyo bedwe tore maki iwe kai manyawa waona chiona ini manyawa waona chiona ini ndiri kudzira ndeskiri manyama inbox isimeli chete vanokuitirai skini yako inobva yangoita kunge yangu
ngobata sismendi chete ka1 abate Mai aya. ndiye dhumebuya ndidumebuya Hello. Oh, tora ropa fazeri. Tora ropa fazeri. Muri sei? Mushe kuri sei? Oh, vanhu vakupiwe. Kuchechi. Maraini.